Tandaza nemudzimai wake vatuka Kiki vakati uri nzira yekutoilet. Pamwechete natsanokadzi vabva vati tinosangana kucourt, nyaya yangu haisati yapera. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kubva zvaitwa live na Kiki na Tide. There's people came through vakatanga kutaura zvakawanda. Social media ese ari kuita kurira. Vanava vane zodzo zvokwadi vanosumudza chaunga zvakadaro. So tsanokadzi vati ivo vanga vagara vandoleya charge yekuthreateniwa kwavakaitiwa ndobva vanzi vanoda kuti vapiwe peace order. So vari kuti ivo tichasangana kucourt tight nekuti chokwadi uri kuchiziva hako nyaya yako iri kumapurisa whether wakataura kana kuti hauna ndikoko kucourt. Sei usina kuvaudza kuti wafonerwa uri kudiwa kupolice palive pako? Sei usina kuzvitaura izvozvo? Handiti they gave you a strong warning? We shall see. Wakandishandisa iwe, I don't care kuwanda kwemari yako, but yangu ndiri kuida. Ndosaka mapera kufuta zvidumbu zvakazara gonorrhea. Ndokuba atuka hake zvaatuka nazvo. Okay, so ari kuti iye achaenda kupolice kwaanga ambonoripota nyaya yekuti akathreatenwa akanzi uchabuda muCape Town. Asvika kuya mapurisa akabva fonera Tide ndobva mupa like a stern warning kuti you cannot threaten mwana uchidaro. Okay, so ndo mashoko ari kubva kuna tsanokadzi aya. Then kumudzimai waTandaza, I'll give you the explanation first and then ndichazoisa audio vachizvitaurira. So mudzimai Tandaza ari kunzi iye copyright yacho yakabva pakuti akati iye handisati ndadiscoviwa, so I need you to post for me paplatform pako so that people know me. So nziyo iyaya yes akaimba ndiye zvechokwadi, asi akati iye ari kuda kuti ainde viral, so the only way that he was going to go viral was through that song. Ndokubva vabvumirana mapayments, payment pacho ipapo uyo aifanira kumubhadhara. Ndobva ati handina mari for now, but torako that song, like this song is going to be yours, oisa pamaplatform pako. So that is how he took that song akaisa pamaplatform pake, aikaitwa machallenge, then Tandaza went viral. So this was Tide's song nekuti yanga iri yake yemubhadharo wekuendesa mukomana viral. Ndo zvinoitwa nemacontent creator. Shout out chaiyo tinobhadharisa, kungotaura kuti channel yanenge yazodai kupi zvinobhadhariswa. So that is exactly what happened. Then later on akazotanga kutuka vana Tide, ndo pavakabva vabhoikana zvikuru vakati tati chiti tiri kushanda tese, iwe wakaisa 1 imwe copy kusaidi kwako. Ndo pavakabva vanoiturunura nziyo, but besides that vachiri kushanda vese peacefully, pakanga pasina noise yakadaro. So Tide ari kuti anyway the song was mine kuti wakandibhadhara nayo. Munhu akazara munoti social media yese kuti mukadzi wako wenya mukamusvikira ane mumwe murume, you won't do anything. You publish your wife like my orange. So don't be surprised, both you are the one make it. So that's special title. You are nothing, bro. Level so vanokwanisa futi kukutunura. No matter my likes, my followers akakwira say valipo vanofara zvakaipa, valipo vanofara zvakanaka. That's why chona kune church nepower. That's why uchona kune zvigure nechi ndo how God created thing. Nyamoka ndiwana vanhu 20 million. We are not 20 million in the world, bro. Takawanisa zvingaite. Saka chaunoda isu chandoda. Nyamwana akada kutera audio yako yawakanda engine yangu yandakanda ndichaikanda futa again kana vasina nyatsoinjisisa. You are nothing, bro. Sasa unenge tuli special boss kwaita sofonera na Mr. Mo Boys. Chichi Mr. Mo Boys vanotana nemunhu wese. Every couple vanongotara nayo, munhu wese right vanongotara nayo. We need a new song. Guys. Song ichauya guys. Uyu mwana anoti guys akutoda kutozvitampinga. That was that.
ndakaclaimerwa 4 macopyright revidhio rake plus yenziyo dzanga ndakaposta ka3 bo nziyo yai ndakaiposta ka3 kana makatarisisa guys kuplatform ndandakaiposta pekutanga ndikaiposta ndatumirwa pic ndikaiposta ndaigadzisa nichimixamixa nevidhio that's akaclaima macopyright taiti oda kutiita nothing nanyati kwanisi taitika nekanhu kako kaunoshedza kuti mukazi ka you are daring people bro wakudeya people da kudza chokwadi kana kangoma kakurira kudai soka kuda kudambuka usade kuzvidambura life mwana muchechi unopa vanhu pfungwa dzisiri izvo bro da kudza chokwadi uya here in Cape Town and akatoho history yako bro brozi ukana regai tivabate muromo there right there at the end of it all lies a threat yekuti mukaramba muchiita zvamuri kuita munoguridzira life dzenyu muri vana vadiki tiri muno muCape Town tinoziva kwaunogara we know your history and all that zvinova zvinhu zvisina kunaka pasocial media guys zvokuti kana vanhu vaswera vachitandadzana vachidaro yes zvine mari mukati but zvekuzoda kutaura zvinobata upenyu hwemunhu aiwa ndo patinenge takurasika then kune hama yekwanyatiwo zvakare vanozviti ndimai vanyati vakatumira tight message vachiti ivo unogona kungokuvara uri mwana mudiki nyaya yedu yaipereripo pano tinogona kuiendesa kumberi so make sure kuti wadzosa monetization iyoyo pamwana wangu ndopazotaura taita akati in as much as I wanted to help handichakwanise kukubatsira nyati nekuti ndakutothreateniwa already matotora masides kuti uyu ndiye ari right uyu ndiye ari wrong so ndo zvakaitika izvi pavanhu ava vamwewo ndo vari kuti veduweka semadzimai hatifaniri kutarisirana pasi sezvataugwa nemudzimai watandaza apo achiti iye kiki inzira yekutoilet inofambwa nemunhu wese this and that as women we are supposed to fix each other's crown izvi zvimwe zvese izvi zvakutaugwa apa zvinhu zvinorwadza zvinhu zvisina chimiro zvachose ukuwo kiki yes yesterday when they did their live she had an attitude but unongoonawo kuti guys vanhu vakakanganisirwa vanhu vakatsamwawo so whatever attitude it is that she portrayed aigodi because they were being attacked. If you do social media you understand kuti kuattackwa pasocial guys aiwa zvinorwadza mubhonzo chaimo so whatever her reaction is she was justified. Mwana ane pamuromo haagoni kutaura akazhangantira anoonerero anovhura makumbo pasocial media anobaya majekiseni emutaka anozvinonzi mupato areva handishe kuti kuvhura kuda kufananidza naizvo nyini song yeah guys I wish to dai vatongoidelita kuplatform kwavo zvinotori nane and I will be happy because inde vakatodya mari kudhara pamakaita machallenge paipaya nziyo ikadii makatotengesa vanhu mota tivasiya dzinabokudza problem atidi kuita like vanhu anzi hure futi andiwana ndikutobetsera ufana kurukwa and the one thing I like about you wakanaka kumudarika I don't know kuti izvo zviri pachena se ndoti semakumba enyoka naizvo ungafananidzwa nevanhu kwanza nemuti wemusango here wakadyiwa nemunhu wese public avocado the toilet road toilet yekuchikora pinda nemunhu wese public toilet guys. So according to Tandaza nemudzimai wake vari kuti ivo their song ndo yakaita kuti taita budirire akugona kutenga mota kubuda mu one room achinopinda mubahombe and the only thing that got to me was you don't speak of another woman like that as a woman yourself. Machallenges atinosangana nawo akasiyana and the decisions we make akangosiyana so we need to fix each other's crowns. Amene zinongoitika pa social media vanhu vakazara ruvengo nekutukana. Do leave your comments on what you think about this whole tight Kiki saga.